tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kuisa musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Tinoda kutenda Pastor Betera nhasi vachatitungamirira murukurei nemusoro wenyaya unoti Daniel Mugomba Reshumba. Tichienderera mberi nekudzidza tichibva mubhuku raDaniel. Thank you, Pastor. Yes. Sure, toda kudzidza Daniel uya wakuiswa mugomba reshumba. Alright. Saka toda kutoti nyaya iyoyi vateereri vangoizivawo, Pastor. Okay. Kuti kune nyaya yakadaro yakamboitika munhoroondo dzebhaibheri. Aisingori ngano chete, inotori netudzimbo twakawanda. Saka torai bhaibheri, Pastor. Alright. Muverenge Daniel chapter 6 verse ya 1 kusvika pana 4. Daniel 6 verse 1 kuenda pa4. Zvino Darius wakaona kuti zvakanaka kugadza machinda ane 120 paushe hwake, vaifanira kuva paushe hwose. Pamusoro pavo wakagadza vakuru 3, Dhanieri ari mumwe wavo, kuti machinda awa auye namashoko ose kwavari, uye kuti mambo arege kutadzirwa. Zvino Dhanieri uyu wakapfuura vamwe vakuru namachinda, nokuti maari makanga muno mweya wakanaka kwazvo. Mambo akada kumuita mukuru woushe hwake hwose. Ipapo vakuru namachinda vakatsvaka mhosva yavangapomera Dhanieri pamusoro poushe, asi vakashayiwa shoko kana mhosva, nokuti wakanga akatendeka, uye kwakanga kusina kutadza kana mhosva kwaari. Yes. Yeah. Daniel makamboti pachidzidzo chekubudirira kwake. Hanzi Medo Persia yakutonga yaive nemukuru Darius. Right. Yobva yaita vakuru 3 vanoripota kwaari. Pasi pevakuru 3 poita vamwe 120. Alright. But pavatatu vepamusoro apo Daniel anga akainzana navo, but magonero aita basa mambo anga akumufunga kuti amukwidziridze kudarika vamwe vairi vasare. Alright. Kuti zvinenge zvakuti mambo Daniel koti vairi kozoti 120. Alright. Ndo pakamutsa godo revavo. Because anga asiri futi wechiMedo Persia. Ari mutorwa nhapwa. Yeah. Saka aigona basa zvakadaro zvekuti bhaibheri riri kuti hanzi vakanyatsona kuti mukomana wikoyo. But chaivanetsa manje vakatarisa maitirwo ebasa, hapana chavaiwana chaaikanga, hapana kana. Yeah. Saka ivo vakatozoudzana, vanga vakavenga Daniel zvikanzi kutaura chokwadi tikaita zvekuseka rutopromotwa, ende mhosva taishaya. But kana tiri tingawane mhosva, ngatitotsvagai chinhu chinotenderera panyaya yemanamatiro ake. Alright. Alright. But vaive specific kuti chine chekuita nemutemo waMwari wake. Wokuti unenge uchimusunga kuita zviri pamutemo zviri kudiwa naMwari. Vaida kutotsvaga chinhu chinomusunga kuti asaite zvinodiwa nemutemo waMwari. Oho. Alright. Saka ivo vaitomuudza kuti inini haadi kutsunura
munhu akatendeka zvokuti pana Mwari hatsukunyuke. Saka ivo vaitoti ngatigadzirei chinhu chekuti akasatsukunyuka anobva atadzira mambo. Saka kwaita kunge kumurwisanisa kuna mambo Darius namambo wekudenga, kuti aidha anofanira kutadzira Mwari zvavainyatsoziva kuti haaite kana kuti kutadzira mambo. Yes. Saka ivo vainyatsoziva kuti atadzire Mwari kunyepa haatsukunyuke, I'm sure achatadzira mambo, vobva vamuwanira mhosva. Daitika vane varume wakadaro pastor, wekuti unongonyatsozikanwa kunzi uyu haabve pamutemo waMwari. Verengai vhesi ya5 kusvika pa9 munzwe kuti vakazoita zano ripi. Daniel 6 verse 5. Zvino varume ava vakati, hatingatongowani shoko pamusoro paDhanieri uyu kana tisingamutsvakiri iro pamusoro pomurayiro waMwari wake. Ipapo vakuru ava namachinda vakaunganira kuna mambo vari vazhinji vakati kwaari, Mambo Dhariasi, raramai nokusingaperi. Vakuru vose voushe navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nekutema chirevo chakasimba kuti ani nani anokumbira chinhu kuna Mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva na30, asi kwamuri imi mambo awisirwe mugomba reshumba. Zvino chitemai chirevo imi mambo, muise zita renyu parunyoro kuti chirege kuzoshandurwa nomurayiro wavaMedhia navaPezhia usingashandurwi. Naizvozvo mambo Dhariasi akaisa zita rake parunyoro nechirevo. Murikuona zano ravazoita. Hatingadzidze zvakawanda but vanhu vanga vasina kuita mushava because aive mukuru wavo ndiDaniel. Kutoradza kuti zvimamitingi zvese izvi zvakaitwa asipo ameno zvavakatoita, yeti ndiye aifanira kucheya zvimamitingi. Ipopo handipo pane nyaya. Saka mutemo wavakagadzira manje kuparamende kwaweko waive wekuti for the next 30 days dzatichachuza munhu wese ngaanamate mambo. Hatida anonamata chimwe chinhu. Kunamata chaiko ngavanamatani mambo. Vaiziva kuti zvinobva zvakuzawo mambo because nguva idzodzo ana mambo vaitokonzidwa semagods. Saka zvikanzi hatida anonamata chimwe chinhu for 30 days. Saka muri kuona zvavaiziva apa. Vaiziva kuti Daniel nekuchengeta kwaanoita murayiro waMwari, Daniel panopera mazuva 6 ega ega, rechinomwe anochengeta sabata. Plus every day futi anenge achinamata. Saka vaitoziva kuti pamwedzi une 30 days mune masabata mangani 4 plus kunamata kwaanoita every day. Saka vaitoziva kuti akangoda kuita off bedzi musi wake wekuchechi tambata. Tikangomuona bedzi achida kunamata even every day ari kumba kwake tambata. And vaitoziva kuti ipapo Daniel haatsukunyuke. Saka ivo manje vaitoziva kuti zvinhu zvinogona kubhenda, hatite kuti mutemo uyu usachinjwe. Saka zvaitika pamurayiro waMedhia nemaPezhia waiti kana mambo angosaina chero iye mambo haachauchinji ani mazvona manje. Saka zvaita kunge zvinonzi mambo aitirwa favor kuti ucharamba uchinamatwa nekusingaperi. Saka hanzi mambo akabvawo no zviri right kwakubva asaina asina chaarombosuspecta. Haana chaaisuspecta. Chiverengai verse 10 munzwe. Verse ya 10 Daniel chapter 6. Yes. Zvino Daniel wakati anzwa kuti runyoro rwaiswa zita ramambo, akapinda mumba make. Zvino mahwindo ekamuri yake akanga akazarurwa achitarira kurutivi rweJerusarema. Akapfugama namabvi ake katatu nezuva, akanyengetera nokuvonga pamberi paMwari wake sezvaaisiita. Anzwa kuti mutemo wasainwa haana kumboda kuita actions dzekuti I will repeal that law, hazviite zvikazodii. Hanzi chaakangoita kukondinya nelifestyle yake. Saka vaive right kuti haatsukunyuke, haachinje. Hanzi kwakutoramba achinamata, achimeka sure kuti windo rakatovhurika zvinoonekwa nevanhu, kwete kumbohaidha achidaro. Chinzwa iva chinomuripota kuna mambo manje. Verengai verse 13 na 14. Daniel 6 verse ya 13. Zvino vakapindura vakati pamberi pamambo, uya Dhanieri wavana vaJudha vakatapwa haane hanya nemi mambo, kana nechirevo chamakaisa zita renyu, asi unokumbira katatu nezuva.
Zvino mambo wakati achinzwa mashoko iwayo akatsamwa kwazvo, akafunga mano pamwoyo pake okurwira Dhanieri, akatambudzika kusvikira zuva richivira achiidza kumurwira. Mambo akazozviona kuti ndakatsotswa. Saka pa haasi kutsamwira Dhanieri ari atyora mutemo wenyu. Aiwa, ari kutoda kurwira Dhanieri. Ari kutsamwira ava kuti varume vandidzodza. Nekuzvitsamwira iye futi kuti kwini ndaingosaina zvinhu zvakadaro ndisina kumbofunga ndaisainei ipapo. Saka paakazozviona kuti mutemo uyu wonge uchitsvaga Dhanieri, ndopaari kunzi muswere wese akaswera achifunga kundobuda semutrepi. Because vakamuti uya Dhanieri weutapwa uya. Saka vaimurimainda kuti mukuona munhu wenyu, iye makazviona kupi kuti munopromota munhu nhapwa zvayo, onai zvayakuitai yakushoorai pachena. Haasi kuteerera. Saka iye mupfungwa dzake manje pandaiverenga ndima ipasta, ndakaona kunge Darius akamboti kwavari ndazvinzwa, I will get back to you. Achiedza kufunga kuti ndoita sei kuti ndoita sei. Saka ivo vakazviona kuti time iri kutora wakuru wakawo vari kufunga kuita sei. Aunoza munhu anoita chakaipa anenge haagadzikane. Verengai munzwe kubva verse 15 musvike paverse 18. Daniel 6 verse ya 15. Yes. Ipapo varume ava vakaunganira kuna mambo vari vazhinji, vakati kuna mambo, zivai imi mambo kuti ndiwo murayiro wavaMedhia navaPezhia, kuti chirevo chipi nechipi kana murau upi noupi wakatemwa namambo hazvingashandurwe. Ipapo mambo akarayira, vakauya naDhanieri vakamuwisira mugomba reshumba. Mambo akataura akati kuna Dhanieri, Mwari wako waunosishumira nguva dzose uchakurwira. Ibwe rikaiswa pamuromo wegomba. Mambo akarisimbisa nechindori chake uye nechindori chamadzisha ake, kuti kurege kuva nechinhu chimwe pamusoro paDhanieri chingashandurwa. Ipapo mambo akaenda kuimba yake youshe, akavata achizvinyima zvokudya, kunyange nezvinoridzwa zvipi nezvipi hazvina kuwiswa pamberi pake. Hope dzake dzikatiza. Hanzi vaona kuti ari kudhileya, vakanomurimainda zvikanzi mambo aikazvi, asi makanganwa kuti mutemo wedu hauchinjwe, muri kugayei? Tati Dhanieri ari kunamata 3 times a day. Ende makatosaina, saka chamuri kufunga chii? Saka ndobva atona kuti nyaya yakutozondipirawo. Ndinogona kubviswa inini paushe unzi watyora murayiro wako. Watyora kauwa ungaende pamusoro pemurayiro wenyika. Saka akatona ndinogona kubviswa zvikanzi alright uyai naye. Saka Dhanieri uyiwa naye akabvaiswa mugomba reshumba, kwakuvharwa nedombo kuti hameno zvinoitika imomo. Ndobva vaisa chidhindo chamambo kuti izvi zvine mutemo wamambo hatida anoshandurwa. Kuti manzwe here, hanzi mambo aenda kumba pasi. Mashoko ekuonekana naye. Aiwa, ipo pandatangiraka mashoko ekuonekana kwaaita naDhanieri. Hanzi kudini? Hanzi Dhanieri, Mwari wako waunosinamata achakurwira. Haana kuti ngaakurwiri. Aiwa, aive shuwa. Aive neshuwa kuti achakurwira. Akanyatsoona kuti panapa ndofunga kwaarika. Aedza kufunga kuti Mwarika, shuwa Dhanieri munomuda, pindirai neimwe nzira. Hanzi asvika kumba pasi. Hanzi akaramba chikafu. Kutsanyirwa nemuhedheni asingaende kuchechi. Akaramba. Pane nyaya ipapo. Madzimambo aisi takatsike kuti manherege ega pane bhendi rinokuridzira uchidai. Hanzi akaramba akati bvai nemagitari. Hanzi usiku hwese agotsanya achinyamatira Dhanieri, anyatsoona kuti panapa ndatrepwa. Muri kuonera kuti Dhanieri haazopinda hake mugomba reshumba, but kubasa kwacho aishanda neshumba futi. Pese. Saka manzwa tati chidzidzo cheduka chiri kuti Dhanieri mugomba reshumba, because kana uchisenza nevanhu vakadaka ishumba futi, but dziri mugomba hedu ndo dzatiri kureva. Aiwa, ndikureva kuti vaaishanda nawo kubasa vari kumurongera kudai kuda kumuparadza. Maazopinzwa macho ishumba futi dzinoparadza. Akamukira manje kugomba kuya mambo. Chiverengai verse 20 kusvika pa23. Daniel 6 verse ya 20. Wakati achiswedera kugomba kuna Dhanieri, akadana nezwi rokuchema. Mambo akataura akati kuna Dhanieri, nhai Dhanieri, iwe muranda waMwari mupenyu, Mwari wako waunosishumira nguva dzose,
une simba rokukurwira pashumba here? Ipapo Dhanieri akati kuna mambo, imi mambo raramai nokusingaperi. Mwari wangu wakatuma mutuma wake akadzivira miromo yeshumba dzikasandikuvadza, nokuti pamberi pake ndakawanikwa kuti handine mhosva, napamberi penyuvo imi mambo hakune chakaipa chandakaita. Ipapo mambo akafara zvikuru kwazvo, akarayira kuti vabudise Dhanieri mugomba. Naizvozvo Dhanieri wakabudiswa mugomba, vakashayiwa chose paakakuvadzwa, nokuti wakanga avimba naMwari wake. mainzwa Apa tofana kuti amen. ndonyaya dzataibatirwa ndiki tichiti saDhanieri mugomba reshumba akanyengetera nzingirozika hanzi mambo vakamukira pasta kuseni nezwi rekuchema munhu wamambo kuita kunge achaburitsa misodzi kuti nai Dhanieri urimo here Mwari akurwire? urimo here Mwari? Saka kwaari ka ndofunga aiexpecta kuti muine silence. Ndobva atonzwa munhu anodedzera kuti mambo raramai nekusingaperi arimo zvikuru. hanzi kwautonzwa arimo. Dhanieri ndobva adayira zvikanzi zvazoitika mambo Mwari atuma ngirozi yakeka ndo yabata miromo yeshumba iyi because pamberi paMwari ndaonekwa ndisina mhosva, even pamberi penyu handina chandakakanganisa, saka Mwari andirwira. Hanzi akabva ati buda ngaabude, muburitsei. Vaya vakaino mukanda ndo vakamubudisa. Vakamubudisa. Saka ndofunga vanhu ivavoka vaya vauta kuti hakusi kwekuti here dzee dzakangoguta shumba idzi ende unenge wakunyara nditika. Saka kupruvha dzee dzisina kuguta ka verengai verse 24 munzwe. Tigonzwa kapo verengai verse 24. Daniel 6 verse 24. Ipapo mambo akarayira vakauya navaya vanhu vakanga Ipapo mambo akarayira vakauya nevaya vanhu vakanga vapomera Dhanieri vakavawisira mugomba reshumba, ivo nevana vavo navakadzi vavo. Shumba dzikavakunda dzikavavhuna mapfupa avo vachigere kusvika pasi mugomba. Dzaitova nenzara. Ishumba chaidzi hadzisi dzekunge dzekugadzira, izvi ndo zveshumba chaizvezvi. Asi unoona manje kuti ukaita chakaipa unoparira nemhuri. Onzi vana nevakadzi vanga vasiko kubasa. Aiwa, ndofunga vakadzi vacho aikuzawo pavanenge vachisikuudzwa maripoti nevarume unzi muchinda ari kubasa uko atinetsa. Tuvana chamwe. Tunobva tuti saka matomutadza iye Dhanieri nhepwa iyo ana mai vachikuza kudaro, saka Mwari anoona. Ndikukuudzai twese vakabva vamedzwa vese vakaparara. Vateereri, mirai timbonzwa kambo mukati mechidzidzo chedu Dhanieri mugomba reshumba. Chazonana osona tenzitoonana ndi nodisa kumuona Jesu wakandifira ndi chazomuona tenzi yomiri kwedengati chazonana naye kare kumusha na siandire kumona ba singe kudawira simusi unoho ya Jesu uchazo onwa ndi chazomuona tenzi yomiri kwedengati chazonana naye kare kumusha. Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Dhanieri mugomba reshumba. Toda kutenda vateereri. Zvino taakuverengerwa namufundisi pana Daniel chapter 6 verse ya 10. Daniel 6 verse ndeya 10. Zvino Dhanieri wakati anzwa kuti runyoro rwaiswa zita ramambo, akapinda mumba make,
Zvino mahwindo ekamuri yake akanga akazarurwa achitarira kurutivi rweJerusaremu. Akafugama namabvi ake katatu nezuva, akanyengetera nokuvonga pamberi paMwari wake sezvaaisiita. Daniel paakaudzwa kunzi mutemo wasainwa pastor wekuti hakusi kudiwa munhu anonamata zvimwe zvinhu kunze kwezvataurwa. Hanzi ndo yaive tsika yake yekunamata mazuva ese. But akabva ameka sure kuti kunamata kwacho hakufaniri kuita kunge chivande. Kuita kunge ari kutya vanhu. Saka hanzi mahwindo aitenga akavhurika kuitira kuti kana paino ada kutora tumavhidhiyo, ada kutora masinepi, vazvione kuti hapana chandachinja mararamiro angu. Aitoratidza kuti mutemo ndaunzwa, but ndiri kushaya kuti uri kuda kusikuita sei paukama hwangu naMwari. Saka akakondinya achingonamata Mwari wake. Saka ipapo pari kubva pandiratidza kuti Daniel zvivinde here chii? Ndonasa kuti kuvimba naMwari ende nekuziva Mwari wacho waanonamata. Nekuti Mwari zvaanoita kana munhu achinge auya kwaari, sezvinotaurwa naTimoti kudii? 2 Timothy chapter 1 pavhesi ya7 inoti kudii pasi? Inoti nokuti Mwari haana kutipa mweya wekutya, asi wesimba newerudo newekuzvidzora. Inoita vhesi yamata exactly ndo zvaive Daniel. Daniel haisatyaba. In fact akatozva kuti mutemo uyu uri kutsvaga ini. Saka zvauri kutsvaga inini handidi kuti muzofungira kuti wandiwane here. Saka aibva avhura mahwindo kuti vatozviona kuti inini handitye. Saka pfungwa iyoyeyo ndo zviri Mwari watonamata here. Vatendi vese vanofanira kusatya here pasi? Vanofanira kusatya. Ende chinobvisa kutya kuvimba naMwari nekuziva zvaanogona kuita. Saka unenge uchitonyatsoziva kuti Mwari wangu anogona kuraisa to such a level. Because tanzo munhu achakandwa mugomba reshumba, but unenge uchinzwisa kuti kana wakandwa mugomba reshumba uchikandirwa Mwari vanoita sei. Plus unongoziva ndiye akasika futi shumba dzake. Saka kutemba naMwari. But aisatya here kuti vanogona kubva vatouya ipapo vakamukwekweredza kuti iwe uri kuti kudii hauteerere here. Aisatya here mapeers ake vaanoshanda navava pastor. Because patinorarama zvinoitika mufundisi, pfungwa dzinouya, saka ndikanonamata zvinodii, asi unofunga kuti alright ndinofanira kudii. Zvakaita ana Peter. Because pandiri kurera munoziva kuti chii, pane vanhu vakawanda vanoda Mwari, but havagone kuzoita fanira zvaiita Daniel zvokutovhura mahwindo. Anenge achiita chitendero chake chekuvanda-vanda. Vanhu vanotozoti papaipe votozozoti anonamata achivanda-vanda. Matana Peter kudii? Ifanika kuna mabasa 4 pavainetswa Acts chapter 4 vhesi ya 19. Verenga itinzwe iyoyo. Asi Petro naJohani vakapindura vakati kwavari, tonga henyu imi kana zvingava zvakarurama pamberi paMwari kuti titeerere imi kupfuura Mwari. Inini handandinayo ndi Acts 5 verse 29. Acts 5 ndo yandandinayo verse 29 inoti kudii? Verse 29 yakada kufanana neyamaverenge. Iverenge itinzwe. Zvino Petro navaapostora vakapindura vakati, tinofanira kuteerera Mwari kupfuura vanhu. Ndo yandandichiri yangofanana neyamaverenge. But muri kuona kuti pfungwa iri kubuda iri kuuya kwamuri vateereri ndeyekuti pakasvika pekuti Mwari wedu ari kuita kunge ari kudhivaniswa kana kurwisaniswa nemitemo yevanhu. Vana Petro nana Daniel pakadaro vari maexamples edu isusu. Vari kuti pakasvika pakadaro vateereri tofana kuteerera Mwari. Hazvina mhosva kuti mutemo wacho unenge uri kutonongedzera kurufu rwedu. Vari kuti tinofana kuteerera Mwari. Saka vanhu unoziva kuti vanhu vanogona kubvunza kuti kana ndafa mai ndozowinei? Mwari wacho anozosara achinamatwa nani? Plus ininiwo kana ndafa ukufira kunamata. Then what? Ayo, iverengei kuna Luke 9. Verengai kuna Luke 9. I think verse 24 to 26. Iverengei iyoyo. Luka 9. Because vanhu vari kuti zozobatsirei. Because pane pamwewo zveshuwa pekuti ukada kuramba wakamira pastor, basa rinogona kupera. Riro riri kukupa rent nema school fees.
saka kuti zvabhadharei manje kana vamwe vanokuita because pakadaro vanhu vanotokubvunza kuti kana kunamata kwacho kunobva kwaita kuti mutambure kudaro mushaye chekudya saka zvinoita kunge zvisingabhadhari but ininika pandiri kuti Daniel Mugomba Reshumba ndoda kutoedza kurava vateereri vedu futi kuti vanogona kudaro varitori nemamwe masituation avanofunga kuti ndikamirira Mwari ndaenda Mugomba Reshumba votofunga kuti ndaparara dzisiri shumba aiwa kwete shumba maanimals chiri chimiro mamirire ezvinhu ekuti anenge achinokuparadza ngandidaiwo pastor ndipe seexample muona zvimwe zvidzidzo zvatinopa isusu nengari yekuti tiri ma-Seventh Day Adventist handitika tinoti tikaita zvidzidzo nemibvunzo inoya kakawanda katinokurudzira vateereri kuti vachengete mitemo yaMwari simba havana toziva Mwari ndiye anopa simba handitika kusanganisiro nemutemo wesavada handitika but muchiona kuti mutemo uyu patinokurudzira vateereri pane pamwe pekuti akada kuita zviri kureva Mwari kuuchengeta waakureva kudzingwa basa saka pakadaro kudzingwa basa payaka chachimiro chekunge aakuzvikanda kana kuti aakukandwa Mugomba Reshumba ndopatiri kuti pakadaro munhu anofana kuweya achiita sei ndopandiri kuti ndopamamautivereka kuna Luka kuti pari kuratidza kuti iro igomba reshumba randauda kuwira iro Mwari anoti kudii nechimiro chakadaro chekuti utoratidza kuti basa rinogona kupera Luke 9 verse 24 to 26 Luka 9:24 nokuti ani nani unoda kuponesa upenyu hwake ucharasikirwa navo asi unorasikirwa noupenyu hwake nokuda kwangu uchahuponesa nokuti munhu uchabatsirweiko kana awana nyika yose akazvirasha nokuzvitadzira nokuti ani nani unonyara pamusoro pamashoko angu mwanakomana womunhu uchanyarawo pamusoro pake musi waanouya nokubwinya kwake nokwababa nokwavatumwa vatsvene manzwa pfungwa irapa hanzi kazhinji zvinoita vanhu pavanofunga kuti ari kurwira kuti ararame bhaibheri riri kubva rati unogona kuraramako zve3 years dzino but izoti kumwe kurarama wakurusa kwekuri mbero kweupenyu usingapere hanzi haugone kuwana zvese zvikanzi vanhu vanonyara pamusoro pevhangeri raMwari yezvino hanzi pachauya Jesu at the second coming of Christ saka muchiona chirongwa chedu chichiti the second coming of Christ because tikuziva ndo pachanyatsogadziriswa nyaya dzakawanda saka hanzi panouyewo Jesu ukamunyara nhasi pastor ipapa achakunyarawo pari kunzi Jesu achakunyara kuti pastor kureva kuti haazopindi newe haakutore sezvaachatorawo vamwe inzira yekuti kunyarauka wamisa padivi wati handina hanya nemi saka yekanakuyo anokuisa padivi saka pfungwa iripo vateereri iri kubuda muchidzidzo chinechi ndeyekuti zvichioma zvichirwadza ngatirambei takamira pane zvinodiwa naMwari kunyange zviri kuratidza kuti kumira uku kwakundiendesa Mugomba Reshumba kwakuzoda kuti ndirare nenzara kwakuzoita kuti ndishaye mari zviri kunzi nebhaibheri tikatadza kumirira Mwari nhasi kutaura chokwadi Jesu paanoya haatimirirewo saka ari kutaura kureva kuti zvinofanira kuitwa nemwana waMwari zvabuda mushoko rake munhu anofanira kuzviita chero zvichitungamirira mukunorasikirwa kwake muupenyu hunohu nechimwe chinhu pane pamwe pekuti hazvitombosvike pakunorasikirwa noupenyu pasi pamwe pacho unongosekwa iwe panewe haunwepi here kungosekwa ikoko bedzina vamonzi iwe panewe inda kupusa so unwepiya saka izvozvoka zviri kutoita kuti vamwe vafana echidikika apedzisira kungoti no kwete type but mukanditengera yakati ndorova chiri kungoitika anyara kuti anyatsomira kuti wedweka Mwari haadi kuti nditore zvinodhaka mumiri mangu munhu wotosvika pakudzidzira woputa fodya kuti asasarire ndopari kunzi pakadaroka pauri kunyatsoratidza kuti waisa Kristu parutivi paari kuyo at the second coming anokuisawo parutivi saka Daniel is a good example yemunhu wekuti paine mutemo unogona kumuisa Mugomba Reshumba aimiririra Mwari saka chidzidzo chino chiri kutsvaga pastor chiri kuti dai taitawo saDaniel
Okay. ndokuri kuenda chidzidzo patiri kuti Daniel Mugomba Reshumba paya vateereri vedu vanogona kuti Gibson Mugomba Reshumba vangona kuti sarudzai Mugomba Reshumba yainayo kuti panapa ndaakufana kusarudza zvipi kurava kuti uri kunzi Gibson kana kuti sarudzai ramba wakamira pane zvinoda Mwari zvisinei nekwauri kudzikiswa. Exactly. Chimwe chakaitwa naDaniel hanzi ainamata nekuvonga. Kuvonga kuita sei pastor? Kuvonga kurumbidza Mwari. Right. Praising God. Praising God. Ari musituation yakadaro. Ndo pamwe pandishamisa pastor kuti ungagonere kurumbidza Mwari kana ndimo ateereri. Uri kuzwa kuti mangwana kunogona kuedza ndabandwa neshumba. Can you be able to sing praises in such a situation? Because rikuti praises rechirungu kurumbidza chaiko chii chiitika basi hazviitwe nemunhu asingazive Mwari wacho. Okay. Because kana uchimuziva pamusoro pekumuziva kuti anogona kuitei unofanira kuziva kuchandogumira nyaya kwekupedzisira. Alright. Uzi ukangoitarisa pari pakudzingwa basa kana pakudzingwa pamba kana kuti kungorasikirwa nechimwe chinhu chiri immediate ukagumira ipapo zvinorema stereo. Alright. Asi ukatarisa manje uchinokanda pfungwa dzako kuhupenyu husingaperi unogona zvinokubatsira manje unenge wazoti hano ndofanira kumira panapa. Kutsanangura kwamaita pastor matondibatsira ini zvandandangoita ipapa pari kunzi sing praises apa because chinoita vateereri kune mwe muteereri anogona kuti Caston maita vaduku kune zvinorwadza zveupenyu saka ini zvandaita ndakangogadzira mavhesi andinoda kuti muverengere vateereri ari mushoko raMwari anoburitsa pachena kuti no matter munhu ari musituation yakadii Mwari anotarisira kuti paite kurumbidza Mwari. Rekutanga ndi 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 na 18. 1 vaTesalonika 5 verse ya 17. Nyatsoriteererai vateereri mavhesi andakangonyora kuti munzwe kuti zvichiendera nemasituations amuri still Mwari expects us to sing and to praise him. Iverengei munzwe. Rambai muchinyengetera, vongai pazvinhu zvose, nokuti ndiko kuda kwaMwari kwamuri muna Kristu Jesu. Vongai pazvinhu zvose. Verengai next verse pastor. Acts 16 verse 25. Mabasa 16 verse ya 25. Iverengei. Zvino panenge pakati pousiku Paulo naSirasi vakanga vachinyengetera nokuimbira Mwari nziyo. Vakanga vakasungwa vakavateerera. Zvikanzi Paulo naSirasi vari mutorongo vateereri inyaya yavakaiswa mujeri hanzi vaimba nziyo nekuvonga Mwari zvakadaro zvekuti vamwe vaive mumujeri vaitovateerera but ipapo vanga vabva mukurohwa pastor but they were praising God. Munozerwa kuti pastor dzimwe nguva uri musituation inorwadza munozerwa kuti vanhu vakakuona uchigara uchingofara but vanhu vachinyatsoziva kuti mai avo vari panguva yako munozerwa kuti you give others courage hanzi vamwe vasungwa vakanyatsa kuteerera. Verengai futi Ephesians 5 verse ya 20. Efeso 5 verse ya 20. Yes. Muchivonga Mwari Baba nguva dzose pamusoro pezvinhu zvose muzita raShe wedu Jesu Kristu. Hanzi nguva dzese pazvinhu zvose we should praise God. Zviri kusanganisira parufu here pastor? Zvese. Ndo zviri kutoreva vhesi zveshua. Uri kureva masituations ese vateereri. Saka dai tatine nguva kune mamavhesi ayaya anotozikanwa kana novateereri anovaFilipi 4 verse 4 inoti farai munashe nguva dzose ndinopamidza zvekudii farai. Chimwe chandakafunga pastor chaita kuti pamwe Daniel arumbidze Mwari kuziva simba raMwari sezvamataura. Verengai mapisarema 34 verse 7. Mapisarema 34 verse ya 7. Inoti kudii mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nokuvarwira. Iyi ndakafunga ndo imwe nyaya yaaitemba nayo. In other words Daniel aive munhu aita hold on to the promises aMwari. Aiziva kuti Mwari ane ngirozi dzaanogona kutotuma nyaya iyi yandiwira ikakaruka yatochinja. Aisaziva kuti inochinjwa sei but aiziva kuti Mwari ane capacity yekundirwira. So vateereri tofana kuita hold on to the promises dzaMwari. Mapromise aMwari ari mubhaibheri haugone kubatirira paari usingaverenge shoko raMwari.
chekupedzisira chandakanyatsoona kuti ichi ndo chaita kuti arumbidze. Verengai Daniel 12 vhesi ya 1 na 2. Daniel 12 vhesi 1 na 2. Yes. Nenguva iyo Mikaeri uchasumuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Zvino vazhinji vavavete muguru rapasi vachamuka, vamwe vachamukira upenyu husingapere, vamwe mukunyadziswa nokuzvidzwa kusingapere. Ndafunga muchati amen kapasita. Amen. Apa pasita munozwa kuti Daniel aizviziva kuti shumba idzi because aive mutongi kamuumambo. Aitoziva kaitiro keshumba idzi kuti dzinodya. Kune vanhu vakawanda vanga vatombodyiwa. Vanga vatodyiwa. Saka aitoziva kuti rutori certain. Ndinofa. Right. But chaimusunda kuti arumbidze Mwari ka aitenda Mwari kuti Mwari toda kutendai. Kuti kumberuko vakafa vachamuka. Amen. Mukona chaimusunda. Inini pandofunga nyaya pastor ndo chimwe chinotondisundawo. Amunoona patinaya mustudio kudai musafunga kuti vanhu vese vanenge vachiyemura kuti vakomana vari kudzidzisa Bhaibheri. Pomwe unongoita chemzi kuti saka Castoni izvo zvaari kuita naGivi zvozodii. Mukuona but chimwe chinototisunda kuti tirambe tichirumbidza Mwari nemuvateereri kuziva kuti mberi uko kune rumuko rwevakafa. Amen. Zvese zvepanyika zvazopera, teererai vadikani. Mwari achamutsa vatsvene vake parumuko rwekutanga. Saka pane pasina loss even adya neshumba. Saka tiri kuti kudii kunane situation iri kuita unge gomba reshumba but kwaari iri economy neurwere. Tiri kuti kudii apa pastor? Tisatanzwa kambo. Tiri kuti Mwari pavanonzi vanotuma mutumwa. Yes. Mwari vanogona kutumira nzira yekuti ubude nayo pane zviri kukunetsa. Yes. Number 1. Number 2. Kana zvingareve kuti umboti chovhei uri muchimiro ichocho. Yes. Mwari vaona zvakafanira. Yes. Kumbira simba kuna Mwari rekuramba wakamira uchirumbidza Mwari. Yes. Uyu pakuedza kugadzirisa madambudziko ako usazviite nenzira dzinotyora mitemo yaMwari. Right. Ramba wakamira. Kana wadaro Mwari akasakudzikinura muupenyu hunohu, paupenyu hunouya tichazopinda parugare nokusingaperi. Saka program yedu ichinzi the second coming of Christ ndo pachagadziridzwa dzimwe nyaya dziri kutinetsa nhasi. Regai timbonzwa kambo pastor. Kupupura kwepasi kwaswedera, tenzi anodana vacheki vake, kurene pecho mapfunde aiva kuti apinzwe mudura. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Mangwanani asina kuchena ba, ari kukasika kuswedera. Mapfunde akaraswa muchitema, ngaaunganidzwe nguva ichipo. Swededza musi takura mahanda. Swededza musi kumusha. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi neurukuro yedu Daniel mugomba reshumba. Pandoda kuti muverenge mufundisi kuna Peter wokutanga chapter 3 verse 15. Right. Kusamaraiza zvakaitwa naDaniel zvatoda kuti vateereri vagone kuzviitawo. Right. 1 Peter 3 verse ndeya 15. Yes. Asi itai Kristu mutsvene mumwoyo menyu ave Ishe. Yes. Mugare makazvigadzira kupindura mumwe nomumwe unokubvunzai pamusoro petariro iri mukati menyu.
asi muchiita nounyoro nokutya. Hanzi patakurarama vateereri ngatiitei saDaniel wekuti Kristu ari kutipa simba mararamiro edu every day agone kuva mhinduro or an answer kune vaya vasinganyatsonzwise mararamiro edu. Zvakangoita Daniel zvekuvhura maketeni mawindo onamata sezvaaisiita asingavanze chitendero chake. It was a response kana kuti kwaitova kupindura vanhu varida kunyatsonzwisa kuti Daniel munhu akadii. Saka muchiona kuti zvinonyanya kutisunda mufundisi pakunamata kwedu hazvifaniri kuva zvinhu zvatinovanza. Nometa pane gomba rakadii ratoda kudzikiswa mariri, chinhu chinofanira kuva chiri chinhu chatisingazeze kuti vanhu vazive zvazviri. Izvozvo zvaitwa naDaniel zviya ndo zvaitwa nanaPauro. Pauro nyaya yainyanyosunda Daniel yaka ndo yainyanyosundawo Pauro. Kuita kwese kwaaita kuya pamainzwa kunzi aputsikirwa nechikepe, atakwa nemabwe, arohwa nemboma, vari kudii kutambura kwese kwaita. Chaimusunda kudzikiswa mumasituations anorwadza akadaro isemu nyaya yaisunda Daniel. Ndoda kuti muverenge kuna Mabasa chapter 23 verse ya 6, moverenga chapter 26 verse ya 7 na 8. Mabasa chapter 23 verse ya 6 verse ndeya 6. Zvino Pauro wakati achiona kuti vamwe ndivasadhusi navamwe vaFarisi, akadanidzira mumakurukota akati, varume hama, ini ndiri muFarise, mwanakomana wavaFarisi. Ndinotongwa pamusoro petariro nokumuka kwavakafa. Chapter 26 verse 7 na 8. Mabasa 26 verse ya 7. Marudzi edu ane 12 anoshumira Mwari usiku namasikati, achiti achasvika pachipikirwa icho. Pamusoro pokutarira uku, imi mambo, ndinokwirirwa navaJudha. Munofungireiko imi kuti hazvingatendwi kuti Mwari ungamutsa vakafa? Ari kuzvidairira. Pfungwa yatarwa naPeter yanzi tofanira kugona kuzvidairira kutenda kuri matiri. Paari padare revaJudha abva avaudza pachena zvikanzi, varume kuti tisapedze nguva, ibvai maziva zvandiri. Inini ndine tariro yekuti vakafa vachamuka. Animazona ari pamberi paAgripa paari kutsanangura zvikanzi, mamboka ndoda kuti mutoziva CV yangu zvandiri, kuti inini ndine tariro yaingova mumadzibaba edu ana Daniel. Zvikanzi sei mambo muchifunga kuti vakafa havangamutswa? Ndo zvaipusha Daniel kuti mugomba umu even ndikanodyiwa mberi ndichamutswa. Iverengei pana Mabasa munzwe 24 verse 14 to 16. Mabasa evapostori 24 verse 14 to 16. Asi ndinotenda hangu kwamuri kuti ndinoshumira Mwari wamadzibaba edu nenzira yavanoti idzidziso yakatsauka, ndichitenda zvose zvomurayiro nezvakanyorwa pavaprofita. Ndine tariro kuna Mwari, iyo yavanotendawo vamene, kuti kuchavapo kumuka kwavakafa, kwavakarurama navasakarurama. Pachinhu ichi ndinoidza zvikuru misi yose kuti ndive nehana isine mhosva kuna Mwari nokuvanhu. NdiPauro ari kudaira ari pamberi pamambo ainzi Felix. Zvikanzi mamboka inini zvandiri ndinoshandisa bhaibheri rese ndiPauro sezvaiita madzibaba edu, ende ndine tariro yavaive nayo yekuti vakafa vachamutswa, vakarurama pavo nevakaipa pavo. Hanzi saka nyaya iyoyo pandinoifunga yekuti vakafa vachamutswa in 2 groups, hanzi ndo inoita kuti ndishinge kunamata Mwari nehana yakachena uye ndorarama kuvanhu nehana yakachena. Kurava kuti pamberi paMwari ndowanikwa ndisina mhosva, kuvanhu ndowanikwa ndisina mhosva. Very good. Chiri kuita kuti ndishingaire kudaro kuziva kuti vakafa vachamuka. Yes. Saka Daniel chaita kuti ashingaire kuita basa rake zvakachena asingatadzire mambo, kuziva nyaya iyoyo. Chaita futi kuti asazonamate mambo achiziva kuti Mwari haadi, kuziva futi kuti handifanire kuva nemhosva kuna Mwari. Saka I make sure kuti conscience yake iri kunyatsa kushanda zvekuti asawane mhosva kuna Mwari uye kuvanhu, kunze kwekunge vanhu vakuita kuti atadzire Mwari. Kurava kuti muri kuti mimi ndinofanira kusavhiringana nevanhu vandakagarisana navo.
kunze kwekunge zvavari kuda kuti ndiite varida kuti uvhiringane utore murayiro naMwari. waMwari. Exactly. Kune matsamba akatowanda mubhaibheri anoti seek peace with all men, tsvakai rugare navanhu vose. But Pauro manje naDaniel vaiti izvozvo tichazviita, but pazvinonosvika kuti kugarisana nevanhu kwakuita kuti ndityore mutemo waMwari, vaibva vati kana padaro ndinomira pana Mwari. Why? aiziva kuti kune resurrection. chero ndikapondwa nevanhu Vanhu vakandipondava, Mwari ndiye achazondimutsa ndopinda muupenyu husingaperi. Pakajeka ka. Aiwa, apa. Saka kana patiri kurarama nemuateereri kwamuri uku, ndo zvinofana kuva zvinhu zvinotisunda kuti ukama hwedu naMwari husavhiringwe. Yeah. Saka chaaichenjerera taakudzoka kuna Daniel. Mutemo uyo munoziva kuti waiti kudii? Waiti 30 days hamunamate mumwe Mwari kunze kwaDarius. Alright. But Daniel aiziva kuti shoko haridaro. Verengai Exodo 20 vhesi ya3. kuna Exodo 20 Yes. vhesi ya 3 iri kuti kudii? usava navamwe vaMwari kunze kwangu. Ndo zvaaiziva izvo. Saka aiziva kuti kana zvaakudhivaniswa zvichirwisaniswa, kuti kunamata Darius kana kunamata Mwari, aitoziva kuti Zvatopesana. zvapesana. Saka aitoziva kuti mhosva ikai ndogona kudyiwa neshumba, but kuna Mwari kuri right. Ndikadyiwa neshumba ndichinamata Mwari ndichamuka. ndikasadyiwa neshumba ndichinamata mambo Hapana, ndaparara nekusingaperi. Saka ndo zvaisunda ana Daniel, ndo zvinofana kusunda isusu vatendi. Verengai Mateo 4 vhesi ya10. Mateo chapter 4 vhesi ya10. vhesi ndeya 10. Ipapo Jesu akati kwaari, ibva Satani, nokuti kwakanyorwa kuchinzi namata Ishe Mwari wako umushumire iye oga. NdiJesu ari kutsimbidzira Ari nyaya Satana. kuti hazvina mhosva kuti pasvika chimiro chakadii, nyaya yekunamatwa chimwe chinhu chisiri Mwari. Apa Jesu unoziva kuti akanga anzi chii? Ukangondipfugamira ndokupa zvinhu zvese izvo Zviri munyika. nekunaka Wo ndo paakakwidzwa pagomo, ndo paaratidzwa umambo hwese, zvika ndokupa. Saka ndopa taurai. Saka unoziva kune vanhu ezvinezvika vanobva pakunamata Mwari nekuda fuma kuti atenge motikari, Anotoita zvaanonyatsoziva kuti izvi zvandakuita chisatani, kuti atenge plot. chete ndo zvaanenge achida ipapo. Anenge aida kungofamba nemotika, anenge anyatsoziva kuti zvandiri kuita, mhiko dzandiri kuita panapa ndo chisatani chaicho. Anongodza. Ndo pari kunzi naDaniel manje, inini pakadaro ndinomira ndoramba ndichitamatani, nekuti mutemo waMwari unoti hakuna chimwe chinofana kunamata. Verengai Matthew 23 vhesi ya9 mozoverenga ya10. Panyaya iyoyo yaivanzi tinamate Darius, munzwe kuti bhaibheri rinotipa chenjedzo ipi. Mateo 23 vhesi 9 vhesi 10. Musaidza munhu uri panyika baba venyu, nokuti mumwe chete ndibaba venyu, ivo vari kudenga. Chimirai makadaro. Saka kuvateereri kunogona kuita mubvunzo wekuti imi mukuramba muchingoti chinofana kunamatwa ndiMwari, pane here wei yekuti vanhu vangarege kunamata Mwari vonamata kana munhu kana chimwe chinhu? Saka bhaibheri rikuramba richiwedzera mukuzona vateereri, ezvinorava kuti pakunamata kuti kunyatsojeka zvakanaka mumaziso aMwari, imimi vatendi musafa makati kune munhu angave mutungamiri wekunamata, baba, father, panyaya dzekunamata. Hakusi kurambidzwa kuremekedza vabereki. kana umwe munhu wechikuru ngokuti baba rwodzi kana kuti baba betera. Hazvisi kurambwa, but zvikunzi kana kwakunyaya dzekunamata dzekuchechi, title yemutungamiriri haifane kutambira padhuze nekuti father. Itaito inongomirira Mwari. Zvinosiyana mapronounsiro, vamwe vanoti father, vamwe voti baba, mumwe anogona kuti papa. Title iyoyo panyaya dzekunamata iri kunzi imimi vatendi nemi vateereri vari kutinzwa, in case pamwe papasinawo kujekerai, Mwari haadi title iyoyo panyaya dzekunamata kuti ipiwe munhu. Inongomirira Mwari chete. Inongomirira Mwari chete. Saka ukaitora title iyoyo inofanira kushandiswa pana Mwari, uchiishandisa kumunhu, wainzanisa munhu naMwari. Exactly.
ndo pari kunzi manje ndo zvaichenjererwa naNadhaniel. Akangona nyaya dzadara aibva azvati Darius haana inogo area. But paverse 10 inobva yayambira vacho vanogona kudaro vari kunzi father papa kana kuti baba kunyaya dzekunamata iri kuti kudati musaidzwawo vatenzi nokuti mumwe chete nditenzi wenyu iye Kristu. Apa iri kutsiura imi manarodzi ndimunotungamira nyaya dzekunamata. Fanire kutora mataito aMwari ndobvumira vanhu kuti vakudedze vachida. Ndo zvakajikisa muchinda weya nehonye Herod. Painzi izwi ratiri kunzwa iro nderaMwari chairo. Iyo area iyi hamenoti sei vanhu vasingaitaimire. Hazvidi kuti uinzaniswe naMwari. Hazvidi kudaro. Saka pastor mukazoparidza vanhu mukaona tende mharidzo yavabatai. Amenoti Mwari anenge akushandisai nemutopi. Inogo area kutendera vashumiri vamuri kupinza chechi kuti vakuti father. Kuti vakuti papa, vakuti baba. Inogo area iyoyo. Ende pane munhu aichenjerera. Watinodzidza kwatiri vaparidzi vese ndi Petro. Acts chapter 10 vateereri verse 25 na 26. Inyorei pasi mavhesi atiri kutaurai. Nyorai pasi muzoaverengawo. Iverenge itini. Mabasa 10 verse 25. Zvino Petro akati achipinda Kornelio akamuchingamidza akawira pasi petsoka dzake akamunamata. Asi Petro akamusimudza akati simuka, neni ndiri munhuwo. Petro ndo Cornelius paakanzi ndoda kuti unodedza munhu achakudzidzisa kana matirwo kanoita. Saka Cornelius aitotasira kuuya kwaPetro. Hanzi Petro achingosvika kwakubva amupfugamira. Hanzi Petro ndobva atona kuti nyaya ino kundiendesa kune ngozi. Petro akaziva kuti kwandakuendeswa kune ngozi. Hanzi akamubata ruoko akati simuka. Nditori munhu sani. Saka umwe munhu anogona kudaroka nekusaziva. Otokuti baba rwodzi panyaya dzekunamata kana kuti father rwodzi kana kuti papa rwodzi. Kuri kusaziva. Imimi manje pastor nengare kuti ndikutokudzidzisai muno mustudio. Munofana kubva madzidzisa munhu iyeye kuti muri kundiendesa kunokuadzisa. Handisi baba panyaya zvekunamata. Taito iyoyo ndiya Jehovha chete wokudenga. Saka vaparidzi vese nekuti Petro ndozva ndiye akanzifudza makwai yangu. Vaparidzi vese tinototora kubva pana Petro. Patinoita zvekupidza vanhu chechi. Kura kuti tinofana kungwarira nyaya iyi. Endai kuna zvakazarwa munhu. Ngirozi chaidzo dzinoramba futi kuti dzinamatwa. Zvakazarwa 22. Asi mamuda kutozeverenga kuti ngirozi yakaramba okuna. Iverenge iyo. Verse ya 8 na 9. Inoti kudini? Ini Johani ndini ndakanzwa ndikaona izvozvo. Yes. Zvino ndakati ndichinzwa nokuona ndikawira pasi kuti ndinamate pamberi petsoka dzomutumwa wakandiratidza izvozvo. Akati kwandiri rega kudaro. Ndiri muranda pamwe chete newe nehama dzako. Vaprofita nevanochengeta mashoko ebhuku iyi. Namata Mwari. Vateereri, ngatipfugamirei Mwari ega. Ngatikotamirei Mwari ega. Ndiye ane title yekunzi father. Ndiye ane title yekuti papa. Ndiye ane title yekuti baba. Ngirozi chaidzo hadzitodi kudaro dzinoziva kuti maakudziendesa kunokuadzisa. But muchaona kuti Bible riri clear. Tiri pachidzidzo Daniel Mugomba Reshumba. Zvakaitika kuna Daniel ateereri. Ndo zvichadzokororeka mazuva ano ekupedzisira. Kana nyaya yaive pakuti Daniel anamate Darius. Mazuva ano ekupedzisira pastor. Kucharamba kuchidzoka nyaya imwe chete. Yekuedza kuti vanhu vanamate asiri Mwari wekudenga. But this time madzimambo here. Verengai vaTesalonike wechipiri chapter 2 verse ya 3 na 4. Tinzwe kuti this time mazuva ekupedzisira chiri kuda kunzi naSatani vanhu vanamate chii. Ndauda kutobvunza kuti Daniel Mugomba Reshumba. Verengai vaTesalonike wechipiri 2 verse 3 na 4. Ngakurege kuva nomunhu unokunyengera ino mutoo upi noupi. Nokuti harisviki kana kutsauka kusati kwatanga kuuya. Nemunhu wezvivi mwanakomana wokurasika asati amboonekwa. Iye unorwa achizvikudza pamusoro pezvose zvinonzi Mwari kana zvinonamatwa. Nokudaro kuti unogara mutemberi yaMwari achizviita Mwari. Zvikanzi mazuva ano ekupedzisira. Just before the second coming of Christ. Panzi zuva raKristu harife rakasvika. Kusika nyaya imaiona pachena. Hanzi kuchaita munhu anoda kunamatwa. Munhu agara anotogara mutemberi.
mugara mutemberi kurati anagara pachechi ane zvekuita nezvekunamata asi siri mambo sana Darius. Alright. Munhu ari munyaya dzechitendero. Munhu ari munyaya dzekuchitendero. Asi ari muchitendero kudaro. Arida kunamatwa. Anenge aida unzi papa, anenge aida unzi father. Saka yanzi Krista haasi kuzouya kusvikira nyaya iyi yanyatsoonekwa nevatendi. Because zvaiitika kuna Daniel ndo zvichadzokororeka mazuva ano ekupedzisira. Saka chaipinza Daniel mugomba reshumba pasi. Ingari yekuti akaona kuti haagone kunamata Darius. Alright. Saka mazuva ano ekupedzisira tichipedza chidzidzo ichi. Zvinoda kuti zvijeke kuvateereri. Kuti pamberi apo pane nyatwa iripo. Alright. Ichaita kuti vatendi vese vaite kunge vasangana negomba reshumba. Nyaya inenge iri yei yemumwe munhu ari munyaya dzekunamata anenge auda kunamatwa iye. Saka vateereri hatisati tamuona munhu. Hatisati. Asi nguva ichasvika ukungofanira kuchenjedzwa kuti kana vakuzozvinzwa zvichiitika mubva maziva kuti hakuna ane kodzero yekupfugamirwa kana kupiwa matitles aMwari. But painoburitswa zvakanaka ndekuna zvakazarwa pastor. Chapter 13 verse 16 na 17. Zvakazarwa 13. Ndoda kuti muiverenge muzopa vateereri vedu nhare kuitira vane mibvunzo. Zvakazarwa 13 verse 16. Yes. Chinomanikidza vose vaduku navakuru. Yes. Vafumi navarombo. Yes. Vakasununguka navaranda kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma yavo, kuti munhu arege kuvapo unogona kutenga nokutengesa, asi iye une chiratidzo ire zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Right. Vateereri panapa bhuku riri kufanoisa pachena tichazonyatsodzidza nyaya dzanditika dzazvakazarwa. But riri kuti mumazuva ekupedzisira atasvika maaraya pachaita situation yekuti chichanyanya kuwisa trial kuvatendi inyaya ine chekuita neikonomi, kuwanikwa kwemari. Kuna Daniel yaive nyaya yekuti ukasanamata Darius waenda mugomba reshumba. But mazuva ano ekupedzisira vateereri kuri kunzi pane nyaya iri pamberi apo yemunhu anoda kunamatwa ari munyaya dzekunamata. Anoda kunamatwa otora ozviita unge Mwari. But pari kunzi vanenge varamba sana Daniel zviri pachena ndezvekuti vachaomerwa panyaya dzine chekuita nemari neikonomi. Zvichanoomera vanhu. Saka chidzidzo chinechi pastor chachiri pakuchenjedza kuti kana Daniel akapinda mugomba reshumba Mwari akamurwira, even dai anga asina aive nehope yeresurrection. Saka ndiri kutoti kuvateereri, vateereri, nguva iri pamberi yenjodzi yataurwa iyi rine tenge gomba reshumba chairo. But tinofana kumira tiri pamberi paMwari. Hatifanire kupfugamira zvimwe zvisiri Mwari. Taurai nevateereri muvaoneke pastor. Noda kutenda vateereri. Tanzwa kuti isusu Daniel akapinda mugomba reshumba Mwari akamuburitsa. But pamwe pacho anogona kurega uchidyiwa. Yes. Asi achiziva kuti achazokumutsa pakupedzisira. Yes. Saka zvisinei nenjodzi dzatichasangana nadzo nemakomba atichapfuura nemaari. Yes. Ngatirambei takamira pakuita zvinodiwa naMwari. Yes. Tiziva kuti Mwari anogona kutirwira. Yes. Kana kuti pakupedzisira achatimutsa kubva murufu. Kana paita mibvunzo vateereri. Yes. Hatibatsiranei. Munogona kuenda kuhama dziri pedyo nemi vanopinda sangano rema7th Day Adventist. Vanoziva kwekuenda nemi nemubvunzo umwe neumwe wabinawo kuti munonobatsirwa kupi. Yes. Mogona kutifonera kana kutumira mameseji panhare dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akuchengetei. Tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganyara nyatsa mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzindi tunga
ndasvika nyanza mwananda wondichisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga